Ndepi? Eh, ndeipi? Hello, ndiri bhoo. Unonzi Ndinonzi Mkoma Scorpion, Mkoma Basuka Drepitel. Eh, ari pabirth ndinoitwa Mkoma Cloud Tafadzwa Chikukwa. Remapopopo remasimdanze rando Mkoma Basuka Scorpion, Mkoma Mad Mabasuka. Eh. Okay, ko ndambonakidzwa neka freestyle kaumboita. Alright. Saka before we go kumberi, umbondimirirawo kana kuti one minute. Alright. Yo, burn up gang, bagaloop, to the jagaloop, bazooka the repitel. Big up Silverstone Sound, Elder Madman no get a crown king. Big up no self rap music. Big up no self mother beside. Yeah, big up no self to the fullest. Yeah man, yes me I say. Bagaloop to the jagaloop, bazooka the repitel, burn up gang, yeah. Ndakasvika muchitumbisa maseke, baudze kuti mbatya ndipfeke, ndinenge ndiri serious handiseke, ngoma dzakunaka kuita kunge keke. Don Albert Gaden inini nini machine machine Ngoba sayize yangu batan mina friend anonata mina friend afina pie. Don Albert Gaden inini nini machine machine Ngoba sayize yangu batan mina friend anonata mina friend afina pie. Kolat Kabum Alliance Bazooka the Repitel. Enda urambi. Indadran. Urambirani. Partner. Okay. Saka unogara kupi? Ndogara muMbare muna 60 pagate number 81, and then uku ndinongogara zvekungoenda ndichingonodya zvangu, ndobva ndaenda kunorara zvangu muna 7th pagate number 35. Kunogara inini nasekuru vangu nevamwe vanin'ina vamai vekubereka nedzimwe hanzvadzi dzamai, ane dzimwe hanzvadzi dzangu nevanin'ina vangu, kusanganisira nevamwe vanin'ina nevamwe anasekuru vamwewo, but vamwe chete namai futi vekuna 60 pa81, iva vari kuna 7 pa35. Panumber 35 hapasi pana Colin the Boxer? Ndipo pandinoreva, ndipo pa vamwe Mune chete ukama? namai vangu. Tine ukama. Ezi kuti baba Colin Boxer ihanzvadzi yagogo vangu, amai vakabereka amai vangu. Ezi vanimba zvavo kumaflats kumatererini, but ipapa 35 futi ndepavo futi, ambuya vangu ivava. Iyama yako. Iyama yako zvokupa. Oh, ah, ndafana nekuziva. Abo. Saka unofunga kuti career yako iri kuenda kukuriri? Zviri kufamba sei pakuimba? O, pakuimba pa career yangu, ha, inina ndinonge career yangu yakafa zvekudaro, 'cause kana ndiri kutozikanwa naBound Killer ka, ha, handingati career yakadhaka. Ndingatoti, ah, baba Bound Killer ka, mungatonditumirawo kana mamwe masini ekustudio recording kana zvemavideo shoot. Ezi ndoda mabhasikoro, mavideo shoot, senge ndikutozikanwa, ndikudiwa futi. Handina Ngoma Freeman HKD Boss, tangoma Freeman chiri mukanditiro kana bhasikoro rangu repavhidhiyo. Ndotoona career yangu ichitoita bhoo. Career yangu handionenge inenge ichifa ini. Ndikatoti, baba, chimbonditengera hako kana mavideo games, maPSP, maPlaystation, kana runhare chairo, kana maheadphones inofadza njere dzangu inini. Tababa, ukanditira isusu kana ukandidhiripisa kunge murume anonzi Mbida D, akafanana nemurume anonzi Soja Love, kuti ah, ndikadhiripa kunge Mbida D akapfeka baseball T-shirt inopfeka John Cena, kana mwana waVhandemu akafanana John Cena mufirimu inonzi Nowhere to Run, ah, ndotofara. Ndononge career yangu inenge yakaita se yakafa. Saka zvinenge zvakaendwa. Eh. Hazvinenge zvichiendeka. Kuenda usina kuenda kucompetition yemaartist? O, iri competition iri? Ah, ndombonzwa kuti City Sports Center mune zvimwe zvakamboitika, kuti hanzi kwakazombowa kuti hanzi ndakamukwapaidza. Kana kuti sekalazi akazvimba kuti hanzi handifare pakakwara vanhu nekuda kwechihutsi chichi ptk, hanzi vanhu vakuzoblema inini chichi here. Ndozvimwe zvandanga ndanzwa zvangu izvozvo, pandinoreva kuti nezvinhu izvozvo ka, haa, zvakaita kuti ndisade kuenda kuCity Sports Center. Eh, ndinotya izvozvo zvangu. Eh, kune mamwe madisaster anenge iwayo kuti unozosangana nedisaster muchishona, ndo yatinoti hanzi njodzi. Eh. Saka waifunga kuti waivakunda here vese? Vese, ndaifunga ndaivakunda vese aivayo. Dai wanga utooneka Jaguar. Saka wanga usingade Jaguar? Jaguar ndairida. Saka zvakazofamba sekuti usaende? Nyatsotaura, nyatsoexplaina. Oh, hani ndakangotya zvangu kuti kwakabuda kuti ndakamukwapaidza, kuti Kalasi akaimba kuti handifare pakwaya, kuti kwaizokandwa kana zvimateargas kana wo imwe wo imwe ya inoaffecta vanhu. Paunenge uchiimba? Eh. Asi waitoda kuenda? Eh, ndaitoda kuenda. Saka waitya? Eh, ndaitya nezvandakambonzwa nezve-City Sports izvo. Wagara mai. Zvanai manje, uda kuenda here kumwe kwauda kuenda? Eh, akunge ndinotoenda kana svikatonzi Glamis Arena kana Stodart. Astodart yacho futi ka, ndakatombobuda nekuya kunobayirwa vanhu zvine minzwa kuya, pakandwa esi mabhodhi pachimba mumwe muimba ainzi hanzi Soja D wedu uyu, umwe mufana aimba kunge Jadavhu Kangaring, hanzi gwerengwende chibharubharu pachi. Saka chimbotovera kafreestyle racho tione kuti mukuita zvitya. Soja D akashaya, akafa kudhara. Eh, ndoziva takashaya kuti but panga ari alive zveshuwa, ndakambosangana nedisaster yakadaro izvezvo, ndopakakandwa mabhodhoro, maken, chichi, ende mapurisa akati, "Ah, zvakaitawo nevanhu kuti aiwa mukande chi kukwadzana nemabhodhoro." Saka aini ndakabuda, ndakatiza. Saka ndiri munhu wekuti ka zvinhu izvozvo ka ndotomboziva about myself, asi ndinongoona kuti, ah, pano pacho ka hanzi gwara harina mbonji. Ndakambozvinzwa namukoma wangu wepaSunningdale anonzi mukoma Tego, tamufana wangu, pamwe pacho katoziva kuti kwakadai kunongonoitika zvakati, handiende ka. Ukasaenda ka, gwara harina mbonji, kurati nyadzi dzinokunda rufu. Saka iwe unotya kuti wakanoimba kwabata microphone panoita njodzi? Eh. Alright. Ndekupi wakamboimba kwakaita njodzi? Ah, City Sports, Stodart yo. Oh. Eh. Chii chakanyatsoitika? Nyatsoitsanangura. Ati City Sports kwakanzi ndakamukwapaidza naSomusaka. Glamis Arena ndakaimbwa naGrenade. Ha, vanhu vakarumwa nembwa vamwe, zvezvo zvandatoona kuti munhu akadhakwa, arumwa nembwa. Munhu akadhakwa nemadrugs munhu, but arumwa nembwa, imbwa dzemutemo kana dzemamonya anenge achipa vanhu order kuti pindai mushe pamagedhi mufare dha. Zvainzi nyaradzo yaSoja Love, 6 August. Ndipo pandakaona mahora, ndakajamba futi, zvototi mumwe munhu aitonzi, "Ah, kwakakwara munhu futi ku Glamis Arena yacho." Handinoti ndikabata mike vanhu vanojambe nenyaya yekuti kune munhu anonzi Grinet Blot futi anoimba kunge Soja Love. Saka paBig Bad Machine une imwe song here yaunayo? Eh, ndine imwe nyowani handina. Karegerere kandande kachitonoti kanofamba sei? Conquering, ndinonzi Scorpion, ndiri champion. Big up Judge Out Conquering, big up Raspombi, things stand up, Raspombi clean up, big up bad people. Wakaoma upenyu hwenherera, ukachema kuna nokubatsira. Wakaoma upenyu hwenherera, ukachema kuna nokuterera. Wakaoma upenyu hwenherera, chikoro chotogumira munzira. Wakaoma upenyu hwenherera, hwenherera neremunhuvo ingaba rikazvarwa makaita makorokoto, mhururu dzikarova, vanhu vachipembera, aiziva ramangwana rangu ndiyani. Nherera munhuvo ingaba rikazvarwa makaita makorokoto, mhururu dzikarova, vanhu vachipembera, aiziva ramangwana rangu ndiyani. Kubvira pakafa vabereki vangu, misodzi pamatama ichatombopera. Zvipfeko zvangu manje mune mamvembe sembo. mupengo kudya kwangu mafufu segonzo ndikati ndiseke hanzi rinongonyenama ndikati nditaure hanzi akangoramba rori sehuko ndikati ndinyarare hanzi pane chinomugarawo iveduwe nherera munhuwo regai vakuru vati nzombe huru yakabva mukurerwa pandiri inini parimana nzombe vamwe vanobatwa nemukati memaoko kuita kunge semazai ini ndinobatwa nekuseri kweruoko nherera munhuwo ingava rakazvarwa makaita makorokoto mhururu dzikarohwa vanhu vachipembera aiziva ramangwana rangu ndiyani nherera munhuwo ingava rakazvarwa makaita makorokoto mhururu dzikarohwa vanhu vachipembera aiziva ramangwana rangu ndiyani. Big up Conquering Music, big up Jack Sound, big up Ghetto Crown Silverstone Sound. Nherera munhuwo. Yes, I. Aunyebe. Apa wanga uchiti une nzara apa sei wadya here nhasi? Nhasi handina kumbobvira ndadya. Kokumba. Handina kubvira ndadya nhasi. Saka wabuda sei pagedhi usina kudya? Wo, handangowana mukana wekuti ndakwanisa kuwana mukana wekuti gumbo raita zvazvo kuti ndikafunga ndikaita movement yekubuda panapa ndikakwanisa kubuda ka. Ah, ndinongobuda zvangu ndoenda kunoona kana baba DJ Fantani kana baba Boss Buga, baba DMG. Eh, baba vandongosiya kuti ndiwo baba wangu kana baba ya Mad Minox. Apa uzoona baba zve. Eh, ta ndoona baba vakadai ndikabuda. Vanokwanisa kundibatsira nekuona kuti ndiri munhu akunzwa kuti ndiri hungry. Ndiri kunzwa nzara panapa. Wakafenta usati wasvika kuno. Ah, ipapo manje zveshuwa pane nyaya baba. Kufenda anozofenda. Pane nyaya kufenda hangu handazofa. Mwari pamwe anenge ane chinangwa ndinazo because Mwari ndewedu tese. Pamwe atonatoti auyu ndikati kuti asafende ndikachengetedza ka. Eh, Mwari ese ariko. Eh, anoziva kuti pane zvinoitika paari, zvinoona vanhu venyama kuti vakadai zvakadai ka. Padai waMwari ka. Anenge ane chinangwa nazvo. Kuti auyu afende zveshuwa akafamba akadai kadai. Ah, mwana ane nzara uyu chikatsa ivhidhiyo. Ko chimoko ichi? Chibhepi ndechako here? Ah, chimoko ndotoziva kuti zvimoko handishayi. Samukoma wangu Tegwe kuSunning Day vai vai. Vanamboreva vayo kuti vanoreva kuti gwara harina mbonje vai vai ka. Vakatora nge baba Bloti esi kuvaona zvavakaita. Baba Grenade vemaZim Dancer. Ariane Nezarba ndozvakaita baba acho baba Tego. Aiwa, iwe usati waruzviva mutora nezvako nechimoko ichi. Aiwa, ndinorati ehe sababa se. Chimoko ibho here chimoko? Eh, chimoko bho. Handizoshayi. Ite zvana baba nhingi vada kutaura panapa. Tora nezvako iwewe. Alright. Nebhebhi. Eh, nezvangu ka. Haina Kuti bhebhi iwo mama vona nonga kupisa ka. Manje nonga kupisa. Nonga kupisa ka. Nonga kuda kamukadzi. Ah, iwe usanyepe. Alright, this like Chikori moresa ka. Man. High five. Yes man. Esaya. Usiona zvikuita. Chimbomira mhani iwe kundewe. Unobvunzawo bhebhi unonzani unogara kupi chichichi ha mufana wangu ichida kugadzira mari yo kuita zvibharanzi zvakadari. Yes aya baba Makido. Baba Makido yo. Makido. Sei kunyaranyara. Zviri sei? Hey, sometimes I can feel I can shy. Baby rakuremera here? Kunyara. But I am not baby. What's your name? Unonzi. Yes. All right. Baby, farira ndinakirwa I like you baby. Ndinakirwa farira. Pechifaya mani vari kukuda ya. Wanakirwa nei? Plus vanoiva maona achirwa mafreestyle. Ah, mafreestyle ndamaona ava vaipa. Eh, atoenda kumberi nawa. Vakapenga. Vanotyidza ndege kwete zvekunyepa. Hamuzotitizi. Aiwa, ndisotisa. Zvese kuti mane mari mozotitiza manje. Mozoti Takumira pagendi tida kupinda muHICC kuti tisu ndini peshi chichichi hamuchatiketa. Aiwa, ndisotisa. Hautitizi. Aiwa, ndisotisa. Aiwa, kana wakadaro wakanaka. Maita portrait. Ibo jama. Dai pamba netime wambomukisa but takanonoka. Eh, tina kunonoka zvedu. But ah, ngona chii baba. Skiri yacho ka ndoskiri ikurambwa nanasekuru. Pamwe anasekuru futi anomboda mudaro kuona aiwa panoida vanoita zvemabhebhi zveshuwa kana kuti munhu werudziko ye asingazivi kuti bhebhi rangu ndozodai but atozoaiwa munhu azinoita sandizvo munhu anoziva kuti chimoko ndechangu bhebhi nderangu. Chaiwo bhebhi Yo, unoziva nderako. nderako. Oh, saka utoziva kuti bhebhi nderako. Eh. Esaya. Saka vanasekuru vanenge vachirambe chii? Saka Aiwa, vana sekuru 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 vada kuti chiya. kusagutsikana kwawo nekusabhilivha nekusaona but hanini ndine maonero andotoita kuti handamboreva kuti mukomateko mukati aiwa reva iwewe ka. Ndakati "Ah, mukati reva ini ndinotoreva inini sesho semaonero andinoita ka kuti mbida dhiwe wanombotaura kuti kangarini kuti kuna blot kangarini inini futi nditorewo bhazuka kangarini scorpion bhazuka kangarini. Saka uyu ndiwe chingani pamabhebhi akune wane mangani mabhebhi so far? So far, ah, mudhara mabhebhi ndinawo mudhara. Saka uyu ari panhambani manje. Panhambani? Ah, ah, kuti nditi kana pa ah, but kuti nditi ari panhamba ndigona kuti panhamba 10 Ah, pawese. Handichada. Eh, iwe pateni. Aiwa, handichada. Pane Ah, vanhu ngatisvike. Apa ndiona kwapedzisira kukandirwa shoko iswa kunhamba 10. Eh. Aiwa, handichada. Saka ndani Saka ari pesha panhamba hapo one? kana pasongo Vari wani. panhamba 1. Yeah, anonzani? Anoti anoita mukongo. Oh. Anodhira nemaforena jamana. Ah, vakanyanya. Ndakaenda baba. Takanonoka takaenda murudo murudo. Murudo murudo. Yes, aiwaita bhu. Pana nenzara. Alright. Aiwa.